Muri yeZimbabwe tinoona kuti muzora nhasi vanhu veTCC vanopembera, vanhu veTCC vanofara vachiti aiwa muzora nhasi tazohwina, muzora nhasi tazohwina against Tshabangu kuti koti yazova kusaidi kwedu, Tshabangu azosara ari ega. Nokuti tinoona kuti vanouya vachipembera vachifara paTwitter. Hino sati tapinda panyaya iyi ndokurudzira chibva wasubscribe ulega uchina on the bell icon toramba uchiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti panouya pachiposto pachinzi CCC led by Nelson Chamisa has today succeeded in persuading the High Court to join it in proceedings where self-declared CCC Interim Secretary General Tshabangu seeks to bar 23 of its candidates from February 3 by-elections. Hearing gets underway after lunch. Samuri yeZimbabwe tirikuona kuti vanhu veTCC vanouya vachipembera vachiti aiwa susu koti yazova kusaidi kwedu, Tshabangu azosara ari ega. Nokuti Tshabangu ari kuda kumisa vanhu veTCC kuti vakondeste pama-by-elections ari kuitwa musi wa3 February achida kuti varege makanselors aya nema-MPs arege kukondesta. Saka anoona kuti vanhu vakawanda vanouya vachireply kumeseji iyi. Kune mumwe anouya nemafungiro ake achiti as a Zimbabwe national, I think it's better to fight poverty than to fight Chamisa and the team. Hazvitipe anything except my individuals ari kuguta vamwe tichingorovera maoko pasi. 5 million plus 6 million USD dai yakaiswa kueducation nehealth ministry tingadei tave papi. Saka tinoona mumwe anouya achiti CCC led by Nelson Chamisa has today succeeded in persuading the High Court to join it in proceedings. To join it where? Who? Asi kwava neimwe CCC here inotungamirirwa nemumwe mutungamiri. Saka ndo zvino zviitaurwa nemumwe munhu kuti clarification yaanenge achipa uchiti CCC inotungamirirwa naNelson Chamisa munongoya mungotora nyenyo zviri straight. Saka tinoona kuti panapa vanhu varoratidza kubhoyekana chaiko kuti aiwa zviri kuitwa negovernment ichispenda mamillions kuita maby-elections nekuita ma-re-election hazvisi kubetsera, nekuti kuma-welfares akaita sekueducation nekuhealth vanhu vari kusafa zvisingaiti, kunyange nemu-environment vanhu vari kusafa asi vachingoita zvavo zvongoti vangodya vagute. Samuri yeZimbabwe chibotidzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike nokuti na on the bell icon toramba uchiwana maupdates anokupa pano paZim News Live.